Guys, nasi ndio timu yangu always ngoma mzenda na rasta tiri panapa tikutaura nyaya pane nyaya iri kupisa yatiri kunzwa nyaya yemunhu yekuitira munhu mwana pamuzenda munoiona sei vanhu vaiva ndada kungomuitira mwana inini ndada kungomuitira mwana inini zvinenge zvichifamba sei munoiona sei? Pamwe pacho unenge madanana nguva yareba achikuitira zvese pekugara anokubhadharira zvekudya achikutengera unongozopedzisira waona kuti uyu munhu anodhiserva anokodzera ndingomuitirawo mwana varipo vanhu vakadaro eze payment kubhadhara kutenda ndinokutenda appreciation tikati payment ipapo haimo kuappreciata zvaunenge uchisiitirwa nekuti unenge uchigadzirwa pamba pakanaka paunogadzirirwa kuti ugare vamwe vanotengerwa chero mota saka mwana unongopedzisira mwana angopedzisira ngona kuti hapana chitsotsi rega ingomuitira mwana mvesi uyo anogona ngondotidzira. Aiwa mafungiro awo vana mukoma muzenda rasta munoiona sei? Panyaya yekuti ndoda kukuitira mwana kumunhu wandafambidzana naye totarisira kuti panenge pane nguva yakati rebei tichifambidzana handiti tine kudzidzana kwatinenge takaita nguva yakareba nokuwirirana nokunyatsokuongororana ndoona kuti munhu wangu uyu zvakakosha kuti ndimuitire chi mwana ende mwana wangu uyu ndinoona kuti anokwanisa kuva mwana ana baba vanokwanisa kuzomuchengeta ndingangoitiri bonga rose rose mwana zvokuti ndizosafa ndiri ndoga iwo kana waikwanisa kundichengeta uchinditi pamwe unototengerwa mota nditi wonditira zvese zvandinoda ndisina kunina kana mwana wako then pazuva nomwana ungazotadza kuchengeta mwana wako. Saka in other words imimi muri kuti zviya zvekuitirana vana zviya mataurira muri kuita imimi ini ndinoona sekuti vanhukadzi maakutoita kasystem kaka kekuti iwewo vanonge wagarisa sina mwana asvika ma30 years 35 uko ma38 munhu aona dana mwana wakuda kuita sekuti uri kuitira munhu mwana as a favor. Haisi favor kai unopaona useva muzende because haisi favor kai watondipa imwe pfungwa haisi favor kai pane vamwe vanhu komasikliye vakuti nyepedzera kuti ndoda kumuitira mwana iye achizati haana iye atongokurawo aona kuti apera munhu arikuda kutongozotsvaga munhu anozomuvaraidza mangwana akuita mwana asi nekutaura kwechikuru anenge akuti ndakamuitira mwana kanga mwe kuziva kuti iye ari kutoda kutozviitira muvaraidzi wake ari kutsvaga iye ari kutsvaga munhu anongomupawo mwana wake ndo zvatiri kutaura izvozvo. Futi pane imwe triki futi yandakaona pane mumwe munhu wekuti hamumbodanani gore kana 3 months chaidzo anotsana baba vane mwana vane mari kana vane mhuri yavo asi baba vane mari kuti baba vandivabe moyo wavo nekukurumidza uye kuti ndisabva pavari ndivakepche zvakanaka chero morning after hano chero kondomu ari anoda kuribvarura matsotsi vana variko vanhu vakadaro ndozviri ende anenge akubata zviko baba pane mwana panenge pabatwa munhu chibhara unoendepi tidzwe kusaidi rekuvakadzi wangu unonzwa umwe munhu achinoda kumuitira mwana asiwo murume anogona kutokunetsa kuti nguva yatadanana yawanda ini pamwe ndenda kuvunza kuti shamwa tadanana nguva refu ndofungidzira kuti isusu tachingodanana zvokufara asiwo kana ndipe mukana wekuti ndakuda kupinda mumarriage handiti kana kuti iye utoona toti uyu munhu uyu kuti nditomubata unotokudza kuti ndakuda mwana ari iye murume achitaura kuti shamwari indakuda mwana tadanana kuti achengetedze munhu wake asatogwa neumwe nekuti ndeta tahwanana zvenguva yakati rebei mwana yakuita security saka mwana wayo yakuitwa security yekuti ini ndisainda nekuti zviriko ndinewe ndichizva kuti wewe ni munhu wako zviriko ndinewe for 10 years aiwa katofara kuti zvaupenyu hwangu saka ndiwo paunenge kuti aiwa nguva yareba ndinoda chi mwana varume vanozviita anotonetsera mwana achiitira security yekuti munhu wangu asaenda. Asi zviriko here zvekuti munhu ane mhuri yake otanzida kuti uyo mamugirlfriend anditire mwana iye ane mhuri yake kati ndivamugirlfriend ndo initiator wekuona kuti sezvataurwa zviya kuti imhenei because kose musikaitiri vana vanaswari avo vanasira chiuru kuti adoda kuitwa mwana swari ivona achitodawo mwana ndomutarisa ndokubva kuti ndinoda ndikuitire mwana wacho unomuchengeta neini wacho unotokonawo ndichengeta
saka mwana unoda ndewei ini wachona hausukwanisa kundipa zvandiri kunida zvandiri kuda so hazvinhu zvamwarisi clear oita pamokuti mwana anouya nemistake kana murume unenge achitozatoti aiwa munhu ndoda mwana naye right pane mwana unouya waita nemistake toti pamwe kondomu radamuka kana kuti handinawo kumwa mamoni angu after pandosima kana kuti zvokwadi wapotesa kuseri kwamapiritsi mapiritsi aramba kushanda kana kuti jedheona ndanakabaiwa ratoramba kushanda zviriko kuti mimba inobata munhu achitomwa macontraceptive handisi saka zvinofanira zvatinofanira kuti tiite ndezvekuaccepta kunyanya mevarume acceptai vana venyu kuziva kuti mwana wangu zvinonetsa bozi umwe anenge aitwa nemistake ka zvinonetsa but imistake mwana wemistake aungazonyanyoita teki naye varumemi kana makutaura kuti mistake pamwana mutaura kuti kudii aiwa pamwe zvangu zvoitikawo wangotozonzwa kuti vamugirlfriend vaiva nenhumbu unozati zvinoita ndezvekuti mistake inogona kuva kwako isiri kwavamugirlfriend vamugirlfriend anogona kuida mwana newe but iwe usingazivi kuti wada mwana neni iwe tozoti but iwe ungaita nhumbu iyo haisi mistake pane ari kuziva chaari kuda asi kuneweka imistake bo zvinenge chitoona kuti kuyo munhu akuita nhumbu uyu akafanira aite nhumbu mane munhu handinokuona kuti kana usingadi kuti mudzimai wauri kundosangana naye iri girlfriend usingadi kuti aite mwana gara wakagadzira maamburela ako gara wakatenga mapiritsi anomwiwa chero zuva aya gara wakatenga morning after gara wakatenga mapepa chaiwo ukavonawo zvikapotsa pazvivharo zvitatu iyo ndo yata kuti mistake iyoyo avarume kana vachinge vadanana kuzoita dziviriro yemapepa nekuti magara murudo bozi ndosa zvakafanana nevarume vanotengera magirlfriend dzimba zvafanana nevarume vanotengera magirlfriend dzimba saka ndopanozobva pakufarisa kwenyu koko ndipo panozobva kuti mimba yobata inzwa rasta nekuti majairirana problem yandakaona mukoma clear zvinhu zvatajaira isusu as married men kudzimba dzedu uyu zvatiri kuti tazvijairira zvinhu zvazviya zvakadhakwa kumba kwedu madzimai ajaira vanoziva kuti muzenda ndewangu ndibaba vaLeroy hapana kwavachaenda chero ndikavabikira sadza dzavanongodya chero ndikavaradzika vasina kugeza vanongorara chero ndikavatitora isadzapo vanongodi kunzoko kuri kubatwa munhu baba alright unoberekwa kubva uchapinda pagedhi chididi saka akadzivana kunzoko kungozotaura hedu asi nemvura inodziya dzimwe sipo dzausingazivi nemimwe minyuya masauti ezvidhoma aya unouti magezwa ukashambwa ukaona moto saka kana zvinhu zvavanoda kuona sekunzoko zvatongo unopedzera munhu wamuitiro neunotaura zvemwana usina kukumbirwa kuti hangatitongoitai mwana secolateral chibatiso ndiite mwana kuno chibatiso mai vanogona vanouyisa zvavanoita anditi une vana vako ini waona kugona kwangu kada ndikuitire mwana right mwana iye ndotarisira kuti mwana akafanana nevamwe vana vaunavona mai vari kumba handiti ngaabatwe zvakafanana nosuvire rakanaka kana chiri chikoro make sure kuti mwana aenda chikoro ari kupfekawo here semwana wangu ini zviudze kuti mwana wangu koyu ari kupfeka here semwana wangu kana kuti haazouya achiita competition pavanhu vagara varipo haazouye kuzoita competition bozi mwana uyu kachera akazonzi avapo haagoni kuzouya kuitira competition pavana vagara varipo handina kuuya kucompetition asi kuti iwe gadzira mwana wako upenyu hwake zvekungotiwo upenyu semwana ngaawanewo zvakakodzera asi haazonyanye kuuya padhuze nevana vangu vagara kana kunondikanganisa nemhuri yangu kwaari ndichiuya kwauri hazvifanirwa kusangana mwana ndewangu asi kwete kuti azotikanganisa apa papakuda kuti iwe somudoko uchinzwisisa kuti mwana uyu ndakamuitira mwana asi murume akandiroora uri kupabata murume akakuitira mwana chibatiso kuti neni ndiregedze kuenda zviwisise ukasanzwisisa iwe baba vemwana kuti mwana wangu ndofanira kumuitira mani zvese zvaanoda handiti akure achiwana zvese zvaanoda ari kunze kwaari kuna amai vake asingasangana hake navava vasavhiringidza asi afanira kuzwa kuti zvokwadi kutambura kwauri kuti anoziva here kuti baba vako ndiva nemabhazi namashopo aiwaka haafanirwa bhozi baba mashopo akashandwa asipo
mwana uyu akaitwa ari wechibatisho. Haasi wekugadzirira ndewe chibatisho. Wokuti anzi wakati ndikumuchira mwana taita wechibatisho wakuti iye ngachitora matomu. Handigadziri life. Handigadziri mwana life mwana zvingoenda mberi achirarama achiwana zvokudya achiwana zvokupfeka chete kwete semwana. Unopanduka kana mchinge mwana avapo. Unozoona ini mai ndouya nomwana ndokuti ndiga. Dambudziko rinozoitika mukumasikile nderekuti auda kutopinda mumba iye. Dambudziko rinozoitika ndipinde mumba. Ndakupa mwana wako right. Ina ndipinde mumba mako nokuti ndambowirana ndipinde mumba. Asi unototi wangwara senyoka yapinda mumba nokuti mwana wavapo. Indosura mwana ndokuti ndiga ndota life yangu. Ndakupa mwana wachipinda mauri manje. Mwana uyu. Aiwa, iwo kadaro mwana watinenge tatenderana kuti chibatisho. Chireka kuita sokuti yava problem. Yava dambudziko. Iwo wada kudikira mwana. Chireka kuti yava problem. Nekuti dambudziko randinozoona mangwana nderekuti iwewe nhasi ukada kuzosumudza musoro pamusoro pemwana watakaita sechibatiso uyu. Ndopa unoona varume vanozobuda futi. Varume vanovenga futi mishonga iyoyo. Wobuda futi se. Ndinotsvaka chimwe chibatiso. Buda ndoenda kupa mwana wako. Aiwa, azvigoni. Azvigoni. Kana akadaro mai benzi. Guys, Buleora say that's Zimbabwe TV podcast, guys. Yekuitirana mwana iyi. Leave your comment, like, subscribe on our page. Follow Zimbabwe TV, Facebook, YouTube. Right, broti bata kana nyaya yako muri sei nyaya yakaipa bana 0774202203 tibate papa utuze nyaya yako kuti urase basi chiri kupisa nyaya yekuitirana mwana iyi neora sei Zimbabwe TV out.